Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tisati tapinda mumamessages edu, tine kamwe kavidhio ako kataposta kupage redu reThe Charowas tichitawo couples challenge iyo iri kutrenda, so link ririmo mucomment section, you can just watch it. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomana chimakadei zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine chirwere chekufunuka ganda, saka ganda rangu riri kuti kana rikafunuka panotosara patova nerimwe kala, kuita sekunge ndiri kuda kuita kunge musope. Ndiri kugara muno muJoburg. Nyaya yandiunza pano, ndiri kutsvakawo rubatsiro. Handina kana pasipoti zvayo kuti ndinge ndichikwanisa kana kuenda kuchipatara ndinge ndichinobatsirwa. Zvino kuno kwatiri kugara, hanzi veDhudhula vari kungogara vari pamagedhi ezvipatara vasingade kuti maforena ange achikwanisa kuwana rubatsiro. Apa ini manje ndisina kana pasipoti kudai, handizivi kana ndikakwanisa kubatsirikana. Saka condition yandiinayo haichadi kuti ndinge ndichigara ndiri pazuva, ndinofanira kugara ndiri mumba nguva dzose. Uye zvekare kana ndikaita basa rinorema, dzimwe nguva paya apo pandinenge ndafunuka pava nerimwe ganda panokwanisa kutobuda ropa, zvinova zviri kundinetsa kuti ndoita sei, ndichararama sei. Saka kuZimbabwe ndakasiyawo mwana wangu uyo ari kugara naamai. Kutaura kudai, amai vangu vanoita sekunge vachafa neBP nekuda kwestress yekufunga kuti zvino mwana wangu uyo wandainge ndichivimba naye ari iye ega the breadwinner, kana kuri kunzi akafa chichaitika. Izvi ndakazviudzwa naamai nini, vakati dai waregedza kuramba uchiudza mama vako pese paunenge uchibuda ropa, nekuti kana ukavaudza mama vako kunoku vari kutomboita nguva dzekuti vanofenta, hanzi vanopota vachipera simba vobva vadonha. Vakazobvunzwa kuti chii, vanoti ivo izvi zvinozoitika mushure mekunge vatanga kufunga nezvazvo, kana kuri kunzi ndikavatumidzira mamessages paWhatsApp pavo ndichivaudza kuti kuno kumama ndiri kurwara, kana kuvatumidzira riri vhidhio. Saka ndiri kutsvakawo well wishers, vanhu vanokwanisa kundibatsira, kana kuri kunzi kunana chiremba vanowanikwa muno muJoburg vanokwanisa kundipa havo address ndoenda, kana kuri kunzi vanenge vachida kungoongororawo kuti dambudziko riri pandiri ringapedzwa nei. Please ndiri kukumbira mukoma, udzaiwo mhuri yeZimbabwe kuti ndo nhamo yandakatarisana nayo iyi. Ndainge ndichitoda kutoenda kumusha, pane umwe uyo akati ndokupa 1.3 ukwanise kuenda kumusha. Zvino ndakati 1.3 iyoyo kana kuri kunzi ndikangobhadhara bhazi kana ndasvika kumba ndozoti kudii. Ndokusaka ndichiri kuno, uye zvekare ndichiri pabasa. Murungu wangu anozviziva kuti ndiro dambudziko iro randiinaro. Saka varungu vakaona kuti uri kuramba uchingorwara, murungu anozongotsvaka mumwe munhu obva achizokumisa basa. Handizivi kuti kana kuri kunzi ndikamiswa basa ndichaita sei. Saka kune vanenge vachida vanokwanisa kubata mukomanashi, kana kuti vanokwanisa kungondiudza kwandinokwanisa kuvawana imo mucomment section. Saka chakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pandiri nhasi mukomanashi inhau yekuti ndainge ndine umwe murume uyo wandainge ndichidanana naye. Murume uyu ndakadanana naye kwevhiki 3, ndokubva achizonditi ainge achida kuti ndinge ndichizouya kumba kwake. Ndakabva ndachizoenda kumba kwake. Ndasvikako mukomanashi ndakashamisika because ainge asingadi kurara neni. Akazondiudza later on akati ndanga ndisingadi kukuudza
but ndiri kuona kuti uri kushungurudzika Sterek, saka ndava kungokuudza. Akabva achizondiudza kuti iye ainge akaromba. Akandiudza kuti kuromba kwaakaita, this was after atsika munhu nemotikari. Mushure mekunge atsika munhu nemotikari kudaro, ndipo apo paakabva achizotanga kuona chipoko, akabva achizotanga kufamba, akabva achizopiwa kamba iyo yaainge achishandisa. Saka akandiudza kuti kamba iyoyo yakabva yachizonozvara mwana, asi yakanozvara iri nyoka. Akabva anditi ndisati ndarara newe ndikuda kubvunza kuti unozvikwanisa here zvandikuda kuti unge uchizondiitira, because ndainge ndiri pasituation yainge iri very tight, ndainge ndichida mari. Saka ndakabva ndamuudza kuti painge pasina problem. Takaenda mune imwe room iyoyo madziro ayo ainge akapendwa nependi yered. Ndakaona kuti mainge muine mibhedha mitatu. Akasimudza umwe wacho ndokubva atora chimwe chibhasiketi chainge chiri pasi pemubhedha. Ndopandakaona nyoka ichibuda, yainge isina kumbokura ipapo. Ndokubva anditi iyi ndiyo nyoka yandoda kuti unge uchizoigezesa. Ndikati kuigezesa chete obva watondipa mari. Akanditi eye ndinokwanisa kukupa 6,000 rands kana ukagezesa nyoka yangu. Saka ndakabva ndati it is okay. Akanditi kana wabvuma hapana problem. Takabva tachizobuda tikaenda kumashops, takatoenda pane rimwe garage rinonzi Engine, ndokubva tachizonotenga fresh milk. Saka takatotenga mikaka yose yainge iri mumafriji epagaraji ipapo patakatenga mukaka wacho. Ndokubva tadzokera kumba kwake. Tasvika akabva achizoti ndoda kuti unge uchiisa mukaka uyu mutab. Ndokubva ndachizodurura mukaka wose iwoyo mutab. Akabva achizouya ne20 liters yemvura. Ndokubva atanga kusanganisa mukaka iwoyo nemvura. Ndokubva achizoisa nyoka mutab. Yakatanga kufuta ikakura. Mvura yainge iri mutab yakatanga kuwedzera yoga. Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizokurura nhumbi dzandainge ndakapfeka ndikaita saizvozvo, ndikazongosara ndakangopfeka chipfeko chemukati chete. Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichigeza nyoka iyoyo. Saka ndichiigeza kudaro yainge ichizvimoneredza pamaoko angu, pazvidya zvangu, uye zvekare ichipota ichinanzva sikarudzi yangu kunyange dainge ndakapfeka chipfeko chemukati. Akanditi ndisatya sezvo ndainge ndichida mari. Akandivimbisa kuti ainge achazondipa mari yakawanda. Tapedza kuita saizvozvo takazoenda mubedroom ndokubva tachizorara tose. Takarara tose usiku hwose, haana kana kumbondizorodza. Mangwana acho makuseni ndipo paakamuka akatanga kundipopotera. Akanditi chibva pamba pangu because pane munhu anga achikufonera, in which ndakangoreceiva only one phone call. Ndokubva atotanga kutondipopotera. Saka akazondiitira Uber. Ndokubva ndachizobva pamba pake apa no address yepamba ipapo, because ndiye akashandisa foni yake kundiitira Uber paakandidzinga pamba pake. Ndakazodzoka kulocation kwandinogara. Mari iyo yandainge ndakapiwa ndakaitumidzira kumusha. Amai vangu vakati vachinotora mari yandakatumidzira iyo yainge iri 13,000 rands. Ndatumidzira mari iyoyo mukoma. Ndakangoona vision, ndakaona amai vangu vachiteverwa nevanhu. Ndikati mama, dai matsvaka umwe munhu wekuti munoenda naye pamuchaenda kunotora mari. Mama vangu vakati it is okay, ndichatsvaka munhu uyo wandichaenda naye ange achizondiperekedza. Vakaenda nebrother yangu nefriend yebrother yangu. Mukutora mari vakangoti vachida kunosvika padhuze nepamba, ndopavakangoona vatokombwa zvekare nekamwe kamotikari kakangomira. Vamwe varume vakatoburuka motikari imomo. Amai vangu vakatotorerwa mari zvikatongorova zvakadaro, which means kuti ndakashandira mahara kugezesa chikwambo chemunhu mahara ndisina kana mari yandakapiwa, nekuti mari yacho yandakapiwa yakabva yachizongobiwa. Saka chandiunza pano mukomana acho ndechekuti ndiri kutambudzika. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. I know kuti panapa ndinokwanisa kuwanawo well wishers
if there is such a person that can assist me, ndiri kukumbirawo kuti vange vachindibatsira. Ndiri munomo muJoburg, shungu dzekuenda kumusha ndinadzo, unless kana paine munhu uyo anokwanisa kundivimbisa basa zvekuti ndinongobva kuno kuJoni ndichienda kuZimbabwe. Murume uyu mukomananshi uyo akandishandisa, anoita sekunge wemuno, zvose zvaainazvo, anoshandisa mapapers emuno muSouth Africa, but iye ari wekumusha. Ndakazotozviona kuti ndewekumusha kunyange ainge achindinyepera hake kuti muSouth African. Please ndibetserei, vanoda kundibatsira nemago back to sender, you are also welcome. Zvekare ndinoda kungoudza vamwe vakadzi kunze uko kuti kunze uku kwashata, izvi zvekuti unongosangana nemurume wototi watopiwa murume iyeye naMwari, murume akabva kuna Mwari, unokwanisa kutongoshandisiwa pamhiko dzeurombwa, especially ukava munhu anokoshesa nekuisa mari kumberi, nekuti ndainge nditombori nomwe murume uyo wandainge ndichitombogara naye, asi ndakazomusiya nekuda kwekuti ainge ari munhu ainge asina mari. Taitogarawo mune chimwe chimukuku tichitongorara pane chimwe chimbedha. Ndikaona kuti apa ndiri kutambisa future yangu, but now I can see kuti murume wandainge ndakatopiwawo naMwari, kunyange zvake ainge ari murombo, because ndakachivawo pfuma yemunhu wandainge ndangobva mukusangana naye, ndikati zvimwe kuda ndiye aikwanisa kuzondichengeta. But iko zvino zvindava kutambudzika, haisi nyore kuti unouya pasocial media wotanga kutsvaka rubatsiro kubva kune vanhu vausingazivi. Ndiyo secret yangu mukoma, kana mukandiposterawo ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndiri very desperate zvekuti kunyange mustreet ndinokwanisa kupinda mustreet kana ndikatengesa muviri wangu. Dambudziko riripo ndiroro rekuti ndinotya kuti kana ndikapinda futi mustreet macho ndichiti ndiri kuda kutengesa muviri wangu, ndipo apo pandinobva ndachizosangana zvekare neumwe munhu anenge akaromba obva atanga kundishandisa futi paurombwa sezvakaitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa hanzi vanopota vachibuda ropa, vanoti kana skin yavo ikatsemuka ropa rinobva ratobuda. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekuda iso. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano mukoma, ininiwo ndakamboshanda semupurisa, ndakazotiza munyika yeZimbabwe. Ndinokumbira kuti kana muposta nyaya yangu muzoviga chitupa zvekare neage yangu, kuitira kuti vasazosuspekta nekunyumwa kuti ndini ndakupai confession. Saka chakakonzeresa kuti ndinge ndichizotiza muZimbabwe inhau yezvakaitika pandainge ndichiri kuZimu. Ndaiva ndino umwe mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye. Mukadzi uyu ainge ari mukadzi waminister, but ainge ari mukadzi wenumber 3. Saka ainge asingakwanisi kupiwa bonde nemurume wake vaminister ava panguva yaainge achida, sezvo vainge vari munhu wemadress, ainge aine vakadzi vakawandisa avo vaainge aine access kwavari. Saka ndakazoita bodyguard wake mukadzi uyu. Ivo vakanditora saprivate investigator, vakanditi vainge vachida kuona kuti mukadzi wavo ainge asiri kuvachita here. Saka akabva achizoenda kuholiday. Aenda kuholiday, niniwo ndakaenda naye, but asingazvizivi kuti kwainge kutori nemunhu uyo ainge achimutevera ari kumashure kwake. Saka ndo pandakatanga kumuchiva bhodhi yake, ende ndikaona kuti ainge asitomborina kana basa nazvo zvevanhurume, ainge atongoriwo ega. Ipapo ndipo pandakabva ndachizonosvitsa shoko. Ndasvitsa shoko ndikamuudza nyaya yangu. Ndainge ndichitotya, but nekuda kwekuti tainge tiri muEurope, ndainge ndatozviudza kuti kana kuri kunzi
zvikadhakwa ndobva ndatotiza ndobva ndatoenda kuma cousin brothers angu avo vainge vagara varimo muEurope. Saka ndakamusvikira ainge ari papool ndokubva ndatanga kutaura naye ende ainge aine chimiro chinoyevedza. Akazourawa zvake mukadzi iyeye. Idzi dzekudanana nevanhu vane mukurumbira unopinda muvhu ende nyaya yacho hakuna kwainombofa yakazosvika. Saka ndakasvitsa shoko, ndakatoshamisikawo nazvo, achitosekawo akati ndo zvamanga matumwa, saka mafunga kuti munge muchizoita sei? Ndikati ndafunga kuti ndinge ndichitombofara newe. Saka takazototanga kutodanana tikatorara tose. By the time patakazodzoka tichibva kuholiday, rudo rwainge rwava kutopisa. Akazotoita pamuviri, mwana akatozvarwa atoriko mwana wacho. Ndikataure kuti aripi zvake. Saka takazova vanhu vekuti tainge tava kuwirirana too bad. Saka akazondiudza kuti mabrothers ake vainge vachita zvekuhijeka matrack uye zvekare nearmed robbery vachipindira vanhu vane mari mudzimba dzavo. Takabva tachizotanga kuronga izvi. Ndakazviita murudo sezvo ndainge ndiri mupurisa. Ndakataura nevamwe vangu ndokubva tachizotanga syndicate redu iro rekuhijeka matrack. Ndo kupinda kwandakaita machena. Saka takazonobhomba rimwe track iri ratakabhomba not nemabhomba asi kutongokidnepa driver nekutongoba magroceries. Ndokubva tatengesa magrocery iwawo instead yekuti ndichati ange achienda kuHarare, but akazogumira mumasvingo tikatopiwa mari yedu. Saka takazotanga kutsvakwa too bad. Mukadzi akandiudza kuti ndainge ndichitotsvakwa ndokubva ndachizotiza munyika ndikauya kunoku kwandiri. Asi shungu ndinadzo dzekuti dai ndadzokerawo kumusha because mudzimai wangu akaramba kuya kunoku nevana. Saka kunoku ndakazotangawo imwe mhuri ndikaroora murungu. Asi vana vangu ndivo vanondirwadza kuti handitorina access kuvana. Mukadzi wangu akatondinyima access kuvana zvachose. Ndakatomboedza kuvatsvaka vana sezvo ivo vakura. My first born pari zvino anofanira kunge ava ne23 years, but pasocial media ndakamutsvaka ndikamushaya. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakaitwa bodyguard remukadzi waminister, but ndikazogumisidzira ndava kurara nemukadzi waminister. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kunoku kuAmerica. Saka ndinoshandira Amazon. Ndainge ndisingazvizivi kuti mukadzi wangu anoroya. Mukadzi wangu ndiwe kuHaiti. Saka nekufamba kwenguva ndakazotanga kungosangana nezvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi mumba. Pane umwe musi uyo kitsi yakataura. Kitsi iyi mukoma yaipota ichingouya mumba medu iri yeblack. Then rimwe zuva ndokubva yachizotaura kitsi iyoyo. Ndainge ndiri mukitchen. Pandakacheuka ndo pandakaona kuti yainge itori kitsi yainge ichitaura neni. Yakabva yachizonyangarika kitsi iyoyo. Ndakazotaura nemudzimai wangu ndikamubvunza kuti zvainge zviriko here zvinhu zvakadaro, sezvo ainge ari munhu ainge achiziva zvechivanhu, but not like chedu chekuZimbabwe. Iyo vanoiti voodoo yekuHaiti. Akandiudza kuti hongu kitsi dzinotaura nekuti ndidzo dzinoshandiswa pamarituals akasiyana siyana, nekuti kitsi it's like dzinotoconnecta nethe spirit world more easy kitsi nenyoka than zvimwe zvipuka. Saka akandiudza kuti iye ainge ari muroyi. Akanditi iculture yavo yekuHaiti hazvitombotyisi kuti unge uchinzi uri muroyi kuHaiti. It is very normal. Saka nawo mudzimai wangu iye anopota achindipa mishonga paya pandinenge ndichienda ndichinodeliver mapackages sezvo ndichidriver zvimotikari zveAmazon. Saka kana ndiine chipackage chandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichinodeliver pamba, pandinenge ndichideliver anongonditi unongosarudza kuti pamba apa, especially kana ukangoona sekunge panenge pachigara vanhu vanenge vari married, ndo paunokanda zvinhu izvi. Saka zvinenge zviri zvimabhonzo
tumabhonzo utu tunenge turi tudiki twakaomeswa twakasungwa nemakavi zvekuti haungambofi wakafungidzira kutoti mishonga inenge yatokandwa muyadhi mako. Ndizvo izvo zvandiri kuita. Ndatova nemwedzi inokwana kuita 4 kubva zvandakatanga kuita zvinhu izvi. Saka handizivi kuti ndoramba ndichingoenderera here kuita mabasa akadai kana kuti ndisiyane nazvo. Mukadzi uyu ndinomuda, wakanaka kwazvo ende ane rudo. She's very submissive zvisingaiti. Akasangana neni ndiri panguva yakaoma ndichirwadziwa mushure mekunge ndauya kunoku ndatevera mudzimai wangu uyo ainge akauya kuno kuzodzidza, then ndokubva achizondiramba. Akati andiunza kuno, akati ndakuunza kunoku as a visitor but handikwanisi kuti ndinge ndichizochata newe because we were not yet legally married. Tainge takaroorana pachivanhu ndikatobvisa mombe dzikatotiniwa, asi muchato ndiwo wainge usipo. Saka akati hazviiti kuti ndinge ndichizochata newe because I have discovered kuti we are not of the same class. Kana tikaramba tiri tose unenge uchindidzosa kumashure nekuda kwekuti hauna kudzidza. The only gift that I have given to you is that I want you to look for someone else or to try other means. Sezvo ndainge ndagara ndatova muno muAmerica, ndakabva ndachizongosarudza kuti ndinge ndichioverstaya until ndichizosangana nemukadzi uyu akandibatsira. So I feel as if I owe her even my life. Kana dai anga asiri iye ndingadai ndisiko kunoku kwandiri kuAmerica, ndakatodipotewa kudhara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi pandinenge ndichinodeliver to mapackages vanhu avo vanenge vatenga online, hanzi ndine zvandinopiwa nemukadzi wangu kuti ndinge ndichizopota ndichikanda mudzimba dzevanhu ivavo mumayadhi avo. Ndakavabvunza kuti zvinoshandei zvinhu izvozvo, vari kuti he does not have any idea. Ngatitaurei navo mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.